Mwanangu, kusaziva tine tichiti tiri kugona, ndokumbira ruregerero kwauri. Ndiri kusunungura, ndobvisa kuti zvikunakire, undikanganwirewo uri mwana wangu. Mese vana vangu zvandakabata, pane panga pandoomerawo, ndangoti pamwe vakuru ndozvavaita, indakuitawo ndisingazivi ndinotambudza imi vana vangu. Ndiregererewo, ndichabvisa zviri kudikamwa. At Raffle Signs, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print, using UV printer, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Raffle Signs. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Raffle Signs, tried and tested. Pamusoro sekuru, ndakuisa chitauriso changu. Aiwa, rakanaka muzukuru. Chikwa sei asekuru? Makadini matare? Aiwa, matare akanaka hawo vazukuru. Aiwa, tinotenda. Tauya mudare renyu, tiri kuona vazukuru ava vari kukambaira ava. Vakambouya muno here kana kuti kutanga? Aiwa, rakanaka haro muzukuru. Kutanga. Kutanga. Hongu. Tinotenda. Asi pakati pavo pane akambouya here? Hongu. Nhaika. Munotitendera kuti titaure nawe? Iye muzukuru wenyu akambouya wacho here? Rakanaka haro. Aiwa, tinotenda. Tete, ndimi akambouya? Ndakauya. Oh. Chii chakachadzudza kuti muzotsvaga sekuru? Zvakaitika, ini ndinogara kuSouth Africa. Saka ndine maproblems andakasangana nawo kubva ndichikura. Ndangoti kubva kutanga pa20 years. Ndasvika ndatanga kudanana nemukomana wangu wandaidanana naye. Zvekuti munenge muri kuchikoro muchitaurirana kuti kana uri musikana ukazorara nemukomana unobva uvirgin chii, wozomudarowo pachichichi. Ndobva ndarara nemukomana wangu wandaidanana naye. Ha, zvandaitarisira kunge ndo zvichange zvichiitika, hapana chakaita sei chakaitika. Saka zvakandinetsa kuti chii chaitika. Tinombotaurira nevamwe vasikana unoti ndinozodai, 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 but ini handina kusanganidzana nazvo. Ndobva ndangoti pamwe dzingoriwo zvinongowanikwa zviri normal zvakadaro. Patazogara tazogara, ndobva ndazotakura pamuviri. Ndobva ndaita 9 months, ndaitoenda kuclinic South Africa ikoko ndichinochekwa time dzekuenda kumascale dziya dziya, ndaitoenda ndotonochekwa zvakanaka-naka. Time yekuti ndichizvara ndakatonzwa labor pain zvakanaka-naka. Pakunozvara ndakanozvara chinhu chachisinganzwisisike, chachingori nemuswe. Chachiringori chinhu cheblack but chachine muswe. Patazotanga kufamba, ndakafamba mumaprofita akawanda zvisingaite, ndichifamba vamwe ndichishandisa zvandaipiwa zvaisata sei zvaisashanda, kusvikira ndazodirectwa kuna sekuru kunoko. Ndobva ndakabva ndauya, ndobva sekuru vanditi, "Aina handikwanise kuita sei kukutsanangurira kuti zvakamira sei, pinda muglass uzvionere." Ndobva ndapinda muglass. Inini ava ndimainini vangu, step mother. Ava ndo baba vangu chaivo chaivo. Mai vangu vakafa pawakazvara inini. Ndini, takazvarwa tiri two. Sisi vangu vanogara kuSendinari kumapurazi vangu vachitofanira kunge vari panapa, but havana kuzonge vauya. Vari kungoti ndiri kuuya, ndiri kuuya, foni yavo yapedzisira isingachaite. Ndazouya kuno kusekuru, kuti handikwanise kuti kuita sei ndikuudze zviri kuitika, unogona kutadza kuzvibvuma. Ndobva wanditi pinda mugirasi. Ndapinda mugirasi, ndopandiri kunoona baba vangu vachitora chipfeko changu chemukati. Zvandinetsa kuti chii. Pandati sekuru, saka ndovaudza sei kuti ndiri kunoku kuti vakwanise kuuya? Because kwese kwandinosimbonzwa kuti baba vako, ndaizviramba, because baba vangu munhu wandinoda nemwoyo wangu wese. Mai vangu ndinovada futi, vakakura vachindichengeta zvakanaka zvisina kana problem. Sekuru, ndati sekuru, baba vangu havabvumi, vanoti ndandibvume zvekuya kupi, kun'anga. Zvikanzi aiwa muzukuru, mira, pane zvandichaita. Sekuru vabva vanditi uchavaona vachiita sei vachisvika. Sekuru bva vagadzira zvavagadzira, vagadzira zvavagadzira. Ini ndabva ndavafonera ndikati, a baba, ini ndakauya, ndatone 2 weeks ndiri muno muHarare, ndasina kunge ndichikuudzai, but izvezvi gumbo rangu riri kundirwadza, ndakatyoka gumbo. Ndobva ndavapa madirection. Ndopavasvika vese. Vachingosvika pagedhi, vatosvika zvakanaka naka, ndichingopedza kuvamhoresa, vachingotsika yadhi inoi, ndopavatanga izvozvo izvi. Oh, vangopedza pavanga vari? Vanga vatori right. Oh. Pandatovaona vachitosvika, tatina kumbotaura nyaya dzatataura vese namama wangu, vatotanga kutodai. Oh. Nhai maini, maini, chii chiri kuitika? Ha? Ko nhai baba, chii chiri kuitika? Taure nasekuru tiendere mberi. Asekuru. Muzukuru. Asekuru, bude ma mune vanhu vari muno ava, muzukuru uyu akauya aine matambudziko ake aatsanangura. Akapinda mugirazi akaona baba vake vachitora chipfeko chemukati. Mazoita kuti vasvike pano, taakudzorera dare kwamuri. Chii chazoita kuti vatitadze kutaura navo so? Aiwa, rakanaka muzukuru. Chokwadi asekuru. Hongu. Idambudziko semanzwiro amaita achirondedzera zvokuti ndine vhiki rimwe mwana uyu ndinaye pano achitambura nematenda, achigezwa mishonga pano nemakwenzi. Saka ndati handikusunungure mudare rangu, ndinoda kuti wekwako auye pano. Saka gwenzi rasekuru ndo rashedza mhuri yamuri kuona iyi ichitambura. Saka kune kumwe kutaura tiri kuti mwana uyu abata muroi wake? Oho. Oho, aiwa, chitirondedzerai kuti ivo vabereki vacho ava chii chavaita muupenyu hwemuzukuru wenyu? Rakanaka muzukuru. Inyaya iri pamuzukuru uyu ndeyekuti upenyu hwake chaihwo achitsanangurirwa nedare rino rasekuru Gude, haana budzi raakabata. Aiti akabata mimba yosotoka, ndamudza kuti aiwa, pane chipfeko chako iwe chokunguva chakatorwa namai vako, chakagadzirwa, asi vane bindu ravo rokurima. Mwana uyu ari kushandiswa uyu mubindu chaimo. Oh. Nhai, ana vanorima zvakadiko nhai muzukuru? Ah, vanorima zvisingaiti. Vanotozikanwa. Ah, vanotozikanwa kumaraini kumba kwedu kwatinotogara, vanotozikanwa, ndo vanorima zvisingaiti, varipo vese vari two. Saka chii chavari kuita nemari yacho? Ndisingazozive semunhu asingagari ikokoka, kuti handisiri kutozivawo kuti chii chipenyu chavari kuita, nokuti dzimwe dzenguva pamwe pacho ndinotorota ndichitorara navo tete. Ee. Oh. Saka chii chamakaita nhai sekuru? Tanzwa muzukuru achiti pane zvamakaita kuti vazomhemhaira vauye pana. Rakanaka. Muzukuru uyu anga ane mapitse nasekuru achiti aiwa, ini ndiri kuda kuti Vasvike mudare renyu sekuru Gude, mungazvikwanisa here? Ndikamuti ndozvikwanisa. Mazuva andakamupa uyu matatu, nhasi ndo rechitatu. Vasvika. Vasvika. Muzukuru, Sekuru. Ndakakuti kudii epagwenzi rangu iwe ndichikusvitsa gwenzi? Makanditi enda unogara naro mumaoko mauri kugara umu, then worigeza kwemazuva matatu, rechitiri racho wobva warirasa wakafuratira kwavanogara. Handina kuti vanouya ini. Makadaro, mukati vanouya. Handina kukudza kuti rino havaritsiki rino? Makadaro. Varitsika, varitsika, ndizvo here izvi? Vabva vatanga ku Vabva vatanga kupenga. Wazviona kamuzukuru? Ah, ndazviona sekuru. Handina kukudza herewo kuti ndisati ndashandisa gwenziri ndiri kuda kuti ndipise ichi musoro wembudzi? Wakati kudiwe? Ndakazviramba, ndandisingazvinzwisisi. Iro kairo gwenzi rasekuru wariona nhasi. Ndariona sekuru. Zvino sekuru vakuratidza varoi vako, ndipo vako namainini vako. Iwe chicha wakukumbira una sekuru chiitwa nekupengwa kwawakaita? Ndinongokumbira kuti sekuru nevandisunungura, ndakwanisa kana kuita mwana. Ipapa une murume? Handina. Saka uri kuda mwana here, uri kuda murume? Ndikuda zvese. Ko avava vari kurasika njera ava, uda kuti sekuru vavaite sei? Ai, handizivewo ini kuti vanga vaita sei, because ndakatambura kwenguva refu, handingaziva indiitira utsinye. Saka toti sekuru vasei vakadaro? Aiwa, ngavasiwe zvavo vakadaro, ndakatambura ini. Asekuru. Muzukuru. Muzukuru ndewenyu, akatambura kwenguva yakareba. Shungu dzake ndedzekuti ngavagare zvavo vakadaro. Imi munotiwo kudii? Rakanaka muzukuru, dare rasekuru Gude rinoda vanhu, asi rinoda kubudisa chokwadi chokuti gwenzi rasekuru rinofamba kwaunenge wataura iwe. Gwenzi iroro rinoenda, rinoita zvaunenge wataura iwe. Saka ndati iyeyu azvione kuti gwenzi rasekuru rinoshanda. Ya. Imimi sekuru, kana zvakadai mune muchida kuripwa sei pane zvakadai izvozvo izvi? Unorigona here muzukuru randakataura riya rimombe 5? Ah, ndandichimirira kuti sisi vange vari pano sekutaura kwavanga vaita, tichiti toonesana tozvifambisa sei, nekuti ndikataura ndiri ndega ndaita mudiki sekuru. Ya. Pakati omei. Ko ivo kumba kwavo kwavanobva sevanhu vari kurima vanodziwana here mombe 5? Mombe vanadzo nezvipfuyo vanazvo. Asekuru. Muzukuru. Musungo wamabata uri kutaura kuti iwo, sekutaura kwamuri kuita kuti vanga vakaropa, vakarombera divisi rekurima kuti mwana wavo uyo ashaye mubereko, ashaye murume. Ko zvino zvava nemombe, nyati dziriko kwavanobva uko, hapana zvamungaiti here kuti vambosunungurwa vonouya nemunyati idzodzo, kana todzitengesa vauya nemari? Kana vasina kuita saizvozvo, mudzorera zvenyu mudzi wenyu. Rakanaka muzukuru. Kutongotaurawo sasahwira murina handizivi, asi ndikutarisa kuona kuti zvavari kuita izvezvi Ivo vari ndivo vane mombe dzacho, ndivo vanokwanisa kugadzira mari yekuti vazoripira dare renyu nekudzorera mari yavashandiswa nemwanasikana mudare muno kuti apinde mudare achifamba kubva South Africa ukweso. Ndo anga ari mafungiro angu. Hamenowo kuti munotiwo kuti ndikotaurawo sasahwira zvizhinji, ndimi munoziva zvamunoda kubhadharwa uye munovaona sematsotsi here kuti mukavasunungura vakadzokera kumusha kwavo ikoko. Ko zvino munofamba navo sei vakadai kuenda kunhumba kwavo? Ndichataurira muzukuru wandinaye pano anoshanda mudare rino Tumbaranyanga atore gwenzi apumhurure vanhu ivavo, nditaure navo vabepura vachiziva nenyaya yomwana uyu, nenyaya yeuroyi hwavo. Ndosimudza iyeyu uyu navabereki vako, ndoenda navo. Munopuwa chipfeko ichi kana mavapa havazosara vakupai, havazosara vachigadzira futi here? Nekuti vari kuda divisi rekurimisa ka. Ndichaisa hoko ini. Hoko inoreva kuti zvinenge zvichizoita sei? Gwenzi rangu mumusha make uyu kana abata ini ndinosandusa. Kana muchiti kusandusa sekuru mukureva kuti vanosanduka kuita gudo kana kuti bere kana kuti muri kutsanangura? Ndi gwenzi rangu ini ndinomupa muswe kana wombudzi uyu, wotoonekwawo pane vanhu vanofema. Aiwa, pakanaka iyo kaiyo mwanasikana. Ndiri kuzvinzwa sekuru. Ndosunungura ka mhuri yako iwe. Ndokutoti zviiti. Warionaka dare rasekuru Gude iwe? Ndariona. Wanga uchiti mano mano iro kai. Aiwa, ndariona. Imano mano iri muzukuru, unondinzwa kutaura kwangu? Ndikumunzwa. Ndati manyepo here aya muzukuru? Aiwa. Wazvionaka? Ndazviona sekuru. Ndinotenda muzukuru, ndichasunungura mhuri yako iyi. Aiwa, tinotenda. Kana muchikwanisa sekuru, vasunungurei tichiona. Toda kutaurawo navo, tivabvunze nyaya yeutsinye hwavo hwavanga vachiita pamwanasikana wavo, kuti dai vanga vari vanhu kure zve. Tinotenda sekuru. Handisi kuenderai kumberi, asi tiri kungofungawo semunhu ari kuona kuti zvino pangafambike sei vasina kusunungurwa. Ini gwenzi rangu randinenge ndanongedza handikoniwe kupumhurura. Aiwa, tinotenda, sapakanaka sekuru. Ngazi Ndo zvinotaura kuti basa nderangu iri. Inyakubereka ndiyeyuko. Ndiye. Inyakuberekwa ka. Aiwa, ngazi dare ngarienderere mberi sekuru, ngarienderere mberi. Muzukuru wenyu ngaaite basa rake takatarisawo tichiona zviri kuitika. Tumbaranyanga, tora tora musoro wasekuru uyu nechirongo icho, woisa mvura womwa uyu. Chikasira Tumbaranyanga, tisunungure mhuri kai. Achifanawo uya Tumbaranyanga, tateguru Gude, pane zvatakambotaura tauya kuno pamabasa amunobata, pane here zvamakasara muchifunga kuti izvi zvifuti ndoita muno mudare asi ndazvisiya patanga tichitaura tichikurukura mabasa amunobata muno mudare, iri rekubata varoyi tariona? Basa rangu muzukuru ndosaka ndati sekuru vanoda vanhu ndinoda vane vaya vane matenda ekuzvimba makumbo vane matenda okuzvimba dumbu iri. Ehe. Saka ndokuigirai mumwe here sekuru tiri kukuedzai musikana akakuedzai ka nenyaya yevabereki vake akazozvionera ega pagirazi nhasi tazviona. Ininiwo ndokuunzirai here wangu akazvimba gumbo. Rakanaka muzukuru ndingafara. Aiwa tinotenda ndinouya naye mangwana. Magwenzi angu anoda kushanda muzukuru. Aiwa wanonoka atouya. Dai zvaigona. Dai asvika nhasi. Ndikuratidze handishande mazuva matatu negwenzi. Aiwa ndinonomutora. Kana gwenzi iroro ranaka mudare rino akuziva kuti chachuru muzukuru. Aiwa tinotenda ndinouya naye mangwana. Nekuti zvinokaviri. Chimupuma unomupfumbatisa musoro wasekuru. Fumbatisa, fumbatisa. Fumbatisa. Ngandikubatsire muzukuru. Endai kudhose tikuona muchimuita. Ya, mupei zvenyu muri Chipfumbatisa uyu. Ndipe musoro wangu. Ndotera kuda. Tizai heti baba mudare nevamwe vanhu. Tizai heti. Ya, taakutora. Chipfekai hembe. Kuma mabvisire hembe. Hamuna kubvisa here? Saka muri kupi izvozvo? Muri kupi? Musimudze haana simba. Haana simba. Amai, makadi? Kwa ndiani ava vari kupfeka cheta? Ndiani wenyu? Oh. Ndiani wenyu? Alright. Mwana akakufonera achiti muite sei? Akati ndakuwara. Akati akuwara? Akuwara nei? Akuwara pai? Vape microphone vabate handinatsotaura navo. Akati chii? Tanga tisati tamuona anga ati akuwara. Oh. Alright. Aiwa atanzwa kudaro. Imimi nababa chii chamunoziva panyaya yemwana uyu kuti ashaye imba uye nekushaya mbereko? Baba? Tiripo makadiwa. Vape microphone vabatire. Mwana wenyu ari kushaya murume, ari kushaya mbereko. Pane zvamunoziva here chiri kukonzeresa kuti asabate mimba? Kana akaibata anobereka chinhu chakafa. Munozivei nezvenyaya iyi? Mamuziva here? Rakanaka. Mwana wenyu. Ehe, nyaya yatakudaidzira pano kuti mutiudze kuti munoziva here kuti haana kukuvara gumbo. Injere dzekuti muuye kuno tizotaurirana mudare rasekuru Gude maererano nezviri kuitika muupenyu hwake, zvekuti haari kushaya murume uye ari kushaya mwana. Zvazvinoita mukugara nekurarama unongotiwo chaunokwanisa. Simudzai microphone yangu yamakabata mumaoko, handisi kukunzwa. Ndakaenda kure kunoshanda kutsvaga mabasa andaishanda, ndikaona kuti zvandakunogara pamusha ndichirima ndombodiniwo, ndoda kuti kana ndichirima zvangu zvindiitirewo zvakanaka, ndikwane kugara mhepo dzichitanga. Unogona kungosangana Simudzai izwi. mishonga mimwe yevamwe ndisingazivi ndo inozodaro. Ini ndakaenda kwandakaenda ndikanopuwawo mushonga wandakangogadzirawo pamba. Makazonzi panyaya yevanasikana venyu ava kana vana venyu, pamaipuwa mushonga makanzi chii uye makapuwa mhiko yekuti kudii? Pakanzi hapazobudiwe nerapi. Ehe. Mwenje usiku. Zvimwezve? Inini kana ndichifamba usiku ndifanira kucheuka cheuka, ndiye ndine vandinavo. Asi nehe ini ndakatora chipfeko chemwana, ndakangozi chero chawasangana nacho ndasangana nacho ndikamisa mwana. Makachitora rini? Kare vacho vadiki. Makatora chani nani? Zvanga zviri zviviri. Zvake iye chete kuti zvangu. Chaziva. Kare. Makaziva pamwe chete naamai? Amai vanozviziva here? Ya, ngapomera mwana wevanhu. Ya, pandakazongomudza ndimabiko pamba. Yainoteedzera chokwadi. Mhiko yamakamudza ndeyekuti kana ukabika sadza mukoti usapari usiku. Ko zvimwe? Saka imi makabatwa mudare rineri nenyaya iyoyo yamuri kutaura iyoyo. Saka tikakuti muri muroyi nhasi uno munoramba here nekuti mwana ari kuzvara zvipuka zvakafa? Ngazibatsirwa, ndingarambe kubata chinhu wabata. Ko imi n'anga yamakaenda iri kupi? Ndoyatira kuti ikubatsire izvo? Yakafa. Kafa. Asi maiziva kuti imimi zvamuri kuita izvi zvedivisi izvozvo ndo zviri kudyiwa zvinhu zvemwana? Ndaiti vana vagute. Vana zvinhu. Vagute nezvemunda. Haana kukuudza here kuti mishonga iyi inokanganisa vana vako? Vana. Saka zvino mabatwa kamusa mudare rasekuru Gude, muda kuti chii kune mwanasikana wenyu nekumutadzira kwamakaita imi? Ende futi ari kuti anokurotai kuhope muchiita bonde naye. Imi mushonga wegodwa waturika hamuna here? Kana zvichisunungurwa ngazvi. Aiwa, pindurai mubvunzo, hatina kutaura zvekusunungura, tiri kubvunza kuti hamuzvizive here imi kuti mwana uyu munoita naye bonde? Hamuzvizive? Baba, taurai chokwadi. Kuhope pamba. Handizivi. Taurai chokwadi baba, mimi makundiomesera. Asi handizivi. Ndongoda kuti mwana wangu. Dare rasekuru haribudwi misodzi, ndakafa kare kai. Ndichiregera kuchema. Dzorerai microphone kuna adzimai. Vaida kuisa ichi musodzi ka akadii? Imimi amai makanzi zvo musanhingirike mugoti. Vakakuudzai here kuti sei vasingadi kuti mupare mugoti usiku? Vanga vasina kumbotaura mhiko dzavo, asi vanenge vachingotaura zvakawanda wanda kuti apa musadai, apa musadai. Akamusadai chii kuita sei? Ipo pavakatotanga kundiudza kuti musapara mugoti usiku. Zvimwe zvavakataura zvekuti chii? Nepanouya vanasikana ivavavo hatichatosangani, vanobva vanorara kwavo vega. Saka zvatoita mwana uyu kufamba kudai so atoona chokwadi chaicho, nekuti ndakutoona kuti ndozvavanenge vachitoita kurara nevanasikana. Asi kurimawo zveshuwa panorimiwa pamusha ipapo. Ndomimwe mishonga yavakataura kuti pano panorimiwa. Saka pakurima apa vanenge vachishandisa chii? Chii chinoshanda mumunda umu? Vanotora vanhu vemaraini vachivashandisa usiku here? Chii chinonatsoitika chaizvozvo? Ivo ndo vanonyatsoziva zvavanoita, nekuti nguva yekurima yachona vanenge vangori panze. Mukureveka muchiti panze? Havagari mumba, vana vachingotenderera miminda. Havatorari mumba? Saka vanhu vemaraini havazivi here kuti havarare mumba? Handizoziva hangu, ndee ndiri pamba. Zvakaoma. Zvino musati masunungurwa apa, dare rasekuru Gude rati izvo sekuru kuti vakusunungurei zvamamuchiita, hamuna kuziva kuti mapinda sei mumba muno, handizvo? Ehe, manga makurasika njere. Saka sekuru vari kutaura kuti imimi nemurume wenyu vari kuda mombe 5 uye voenda nemi kumusha, baba vonoita kuti mabhurugwa aya abviswe paakaiswa. Handirambi, pfuma iripo. Nekuti vari kutiwo kana mukaregera kudaro imimi muchadzokera pakupenga futi zvatawanda muchiita panapa. Ndatokumbirawo mhuri isunungurwe, pfuma iripo. Imi murikutaura semunhu wechikadzi. Baba, pari kudiwa mombe yekuti muronorwe zvamakaita zvekunotora divisi riri kushandisa vanhu. Pari kudiwa mombe 5, imi munoti kudii? Ndoda kutosunungura mwana wangu, ndinobvisa. Munobvisa? Aiwa, zvakanaka. Yapasa isekuru. Rakanaka vazukuru. Gude. Aiwa manake, aiwa Iwe mwanasikana uri kuti chii kuna vabereki vako vanga vachikushandisa? Ndinoti ndarwadziwa baba, ndaisambofungira kuti ndimi mungandidariswa. Nguva yese ndichitambura murimi zvenyu, ndarwadziwa zvangu. Tongotendawo sekuru vandibatsira, ndanga ndaneta nekufamba ndichingonyepera. Ndinotenda hangu sekuru. Pamwe pawainyeperwa, wainyeperwa kuti chii? Timbonzwawo. Vamwe vaiti mweya yemadzitete inokuteera, ana tete vako vakafa vasinawo varume, vamwe vakafa vasina kuzvara. Saka ndaizvinzwisisa because kune vamwe ana tete vangu vakafa vasinawo varume, vasina dzimba. Ndaisambofungira kuti nditete vangu vaidaro. Rakanaka wakabata uyu, ndichaenda naye bambo rake uyu, ndoita zvandinoita uyu, zvipfeko izvozvo 5. Unotokana here naro murume uyu? Chokwadi. Haurati kana murume uyu? Ndende uchitenderera muchivanze mako iwe. Zvipfuwo zvinobiwa. Aiwa, tapanzwa sekuru, maita basa nekuvasunungura. Isu vemakuhwa toda kuzonzwa kuti zvechichokwadi zvipfeko zvemukati zvakazotorwa here pazvataurwa kuti ndo pazviri. Hameno kuti vanyepe kuti vataura chokwadi kuti zviri mumhango. Ndazviona kai. Aiwa, kana pakadaro tinotenda. Ndakabata kai. Ndanzwa mutaura kuti 5. Toda kutotiwo mwana agopupura kuti ndizvo zvipfeko dzangu izvi. Vamwe vasikana vachipupura kuti ndezvangu ichi, ndechangu zvechiwo. Rakanaka. Tinotenda sekuru. Rakanaka hati. Tinotenda nedare. Amai, munoda kutaura kuti kudii kune mwana wesikana wenyu yekukumbira ruregerero? Aiwa, ndinototi mwana zvaaita agona. Uye ndinokumbira ruregerero zvikuru nezvazvichiitwa nababa vake. Vana vandakasara navo hangu vabereki vake vasisipo. Ndichivadawo zvakanaka, handina kumbopokana navo ba. Asi handina kuziva kuti baba ndo mashanjira avakaita. Ndokumbirawo ruregerero mwanangu. Aiwa, tinotenda. Baba, muda kuti chii kumwana wenyu? Mwanangu, kusaziva tine tichiti tiri kugona, ndokumbira ruregerero kwauri. Ndiri kusunungura, ndobvisa kuti zvikunakire, undikanganwirewo uri mwana wangu. Mese vana vangu zvandakabata, pane panga pandoomerawo, ndangoti pamwe vakuru ndozvavaita, indakuitawo ndisingazivi ndinotambudza imi vana vangu. Ndiregererewo, ndichabvisa zviri kudikamwa. Aiwa, pakanaka sekuru Gure. Muzukuru. Aiwa, taura henyu mashoko ekupedzisira. Tanzwa kuti muchaenda kunotora zvipfeko izvozvi izvi. Kana mazvitora munoita sei kuti vasazopenga futi, uye mapuwa mombe dzenyu? Zvandinoita ini, ndinoda kuti uyu arione rake rakatorwa uyu nevamwe vasina kuuya varione futi kuti ichi ndechangu ichi, ichi ndechangu ichi, ichi ndechangu ichi. Aiwa, pakanaka sekuru, pakanaka, tinotenda. Aiwa, chenesai mukuru wenyu, mupuwe nyati dzenyu. Tinozvisapota kuti mupuwe nyati, nekuti basa ramaita iri iguru. Pamwe mwanasikana uyu anga achichatizvarira munhu anga achaita mukuru wehurumende, anga achatizvarira munhu anga achaita maneja kana pilot kana chii, asi nekuda kweutsinye zvaa zvakavharwa. Rakanaka haro. Rakanaka. Tinotenda sekuru. Aiwa, tinotenda. Tinovhara hedu dare, kunze kuti kana muine zvimwe zvamuda kutaura kuvazukuru venyu vasiri panapa vari kukuonai pachivhitivhiti, kana paine mamwe mabasa amunoita mudare renyu rino. Rakanaka. Ini ndiri kuda kutaura kuvazukuru vari pasi rino vane matambudziko, ngavasvike mudare rasekuru Gude vatambanudzirwewo matambudziko. Vane matenda enjere ngavauyewo tione kuti gwenzi rasekuru ringakwanisa here kusimudza. Tinotenda. Nevana maziso aya ane rutsanga aya, sekuru Gude vanoshandisa rurimi rwavo urwu pakutora tsanga. Oh. Aiwa, varipo vari kuzvinzwa vazukuru venyu. Munonzwa vakuzokuroverai runhare kuti takuonai pachivhitivhiti, tinoda kuuya ikoko. Tatenda. Vakasungwa ndinosunungura, asi ndinoti kuvanhurume vari kutambura nebonde ngavaone sekuru Gude vasunungurwewo. Tiri kupanzwa. Rakanaka haro muzukuru. Aiwa, tinotenda. Ngatipei chipo chekuombera kuna sekuru. Tinotenda sekuru.